Runyanga, ndine mhuri yangu ndauya nayo yakakwana. Asi kune imwe mhuri yatiinayo ine iye tine mudare isina kusvika. Haina kuuya mhuri yacho yose. Iyo ndoifanira kusvika kwaMorgan Runyanga. Zvinhu zvakafamba zvakadai. Takagara semagarete takangoita paupenyu hwedu kare. Kubva kumadzisekuru kumadzibaba vose vanhu takagara. Vakapera kushaika vasati saka ndakati musi wa 14 musi wa 14 June 14 ani? 14 June Gore rino. Gore rino. Ndakabva kuchikoro kuSDC committee yatinayo tine kuchikoro ndokusvika pamba. Ndakasvika pamba paine soko rekuti mudiwa kwababa munini kwamugeri wacho ndoFriday nemhuri yako mudzimai wako nevana. Vachibva vatumazve kuti kutaura kunana vanin'ina wangu mese mukudiwa. Ah, zvakanaka. Friday makuseni, Friday manheru. Takaenda Friday manheru yasvika, takandomirira ipapo kugara. Tsanangura kuti kune mwana wemwana wangu ari kubva kuHarare ari kurwara achiita panga ari kubudirwa. Zvadaro takagara mumba muya kusvika pakazosvika 9 o'clock dzemanheru vachibva wasvika. Vakauya vari 9 as a group kuuya kwakaita nevamwe vanin'ina vangu. Vasvika takavatambira. Tavatambira kudaro pakatanga kuita kayowe yowe nemwana womukomana mukuru wacho vaMorgan ane mwana anorwara wacho iyeye. Mwana wacho ari kurwara ane 12 years mukomana. Chibva atanga kuti vamwe vanofamba nemabhasikoro, vamwe vanofamba nedzimotikari, ini ndiri wekushupika. Baba vacho vanga vakagara seri kwedhoo mukitchen achibva arowa dhoo ari kunze baba vakagara kuseri. Ndobva ndakabvunza ndikati ndozvamaurira here kubva kuHarare zvamatiunganidzira vanin'ina isusu tauya kuzoteerera zvemadini zvamatiunganidzira pano ndanga pachinyatsotaura nyaya madini yamafambira chokwadi wakagara pasi vachibva vangoti watsimwaona ndochigara pasi wanga wakamwa doro tagara kudaro watsanangura nyaya zvikanzi mwana ari kubudiwa neuyu zvakanaka ngaadini ngaabudiwe chinhu zvaanotsanangura mwana haana kubudiwa mwana ndamara kunze kwakaedza tiripo hapana chakabuda asi unoona kunze kwaedza takumbodini takumbozogara kudzimba kunze kunze kumba hatisi kuziva kuti kwakamira sei mbavha dziri kunetsa idzi vatadzokera kumba yabva yafuma yasaturday tabva tadzoka kuti kumba kuya saturday kwababa munini kuyawo tagara pasi nedare riya toita sei saturday achindaidwa kwasafi unozotenga zvinhu zvechikoro naye headmaster Zvikanedaro anokomana zvavari pano chimbodini chimbotendererai ndikati ona ini ndine nyaya kuchikoro saka zvandakuita ndakutomboenda kuchikoro kwarusape ndakuti kwarusape tonoita zvada kuti kwarusape ndoma ndadzoka futi avo vakomana vanini vangu vari papa ndimi wacho futi zvakungofanana ngavafambe pamemo vataura nevanhu vakuru kuti endai pakati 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 vandotsanangura tinaichizwa tiri pamwe chete kana zvaramba tofamba zvetiri pai tiri pamwe chete kanzi zvakanaka zveshuwa munini wangu akabuda ndikabuda kuuya kwarusape Zvataita zvatakaita kubhengi kuZZP bank mari tatenga zvataita zvechikoro chingopai zvacho pandadzokera kumusha ndakasvika vakomana vangu vasati vabva kudare kwavangu vaenda vatagara tikavamirira tichizosvika zvemanheru kuma seven o'clock vachisvika ndokuti pandira mafambiro akangu akaita kanzi atafamba so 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 asi tatafunga kuti isu tigadzirise chii tigadzirise mwana sedare redu rechinyanga takawirirana tanga tigadzirise chii mwana ndokuverenga dzimba dzedu dziri 15 tanga tiite 20 dollars 20 dollars 20 dollars kuti mari yedu ikwane tindogadzisa mwana takawirirana izvozvo ndobva taita saizvozvo tikati date rere takuisa takuisa musi wa 5 July ndobva tosangana tichigadzisa mwana ah, zvakadini zvakanaka sezvo zvomuti mubatsiri atombobatsira ambopa mwe mishonga yekuti asanobatsirikana mwana zvakanaka takawirirana paya Sunday vakomana vese kumabasa vachibva vadini vachibva vapera kudzokera kumabasa wese vakomana sati takaya pamusha zvakanakanaka takumira kuti akutsvaga mari kuti mwana wedu adini akwana Monday makuseni ndakamuka ndichienda nezvinhu zvatatatenga kwarusapi zvechikoro kundoisa kuchikoro makiyi anga ari makiyi emadhozi echikoro ndaitakura zvinhu zvakuenda kuchikoro so ndasiya mabhilda kangarusa matiles pamba pangu pemwana muimba yakwapa mwana muimba vanga vari vatatu mabuilder nemudzimai wangu aidivira mabuilder pamba ndobva ndaenda kuchikoro ndakatora bhasikoro rangu kwasimudza zvinhu zvangu pabhasikoro bva ndaenda kuchikoro kwasvika muofisi kwangu saenda zvinhu zvangu zviya zvakakwana tiri ipapo ndo pakabva pachauya foni nemudzimai wangu ah baba uye kuno izvozvi kunokaita disaster kuno ndoti disaster yei inga ndauya zvakadini ndabva pamba zvakanaka ndikausiya zvakanaka. Pasara pachisvika munin'ina wenyu la naye mukomana anopenga yeyo wasvika wari wangani wari wairi panapa. Anopenga anonzani zita rake? Mati? Anopenga anonzani? Pasmo. Pasmo. Okay. Pasara vachisvika pano anga akabudwa here anga akagurwa anga ane machisi ari mumaoko kwaanouya mwana tenderere kwabvunza wadzimai pemwe ndikatoti wadzimai kuti vanhu vatsanangure pakunyani kuchikoro kwabva atumidza imba wadzimai kutumidza mabhidhi amba otobuda otoona imba yakuti yakutotsva ozobvunza awa mai wangu wangu watouya mai mudzimai wababa mini wangu inini watouya kuzotora mudzimai wangu kuti ngatidzokere kumiriwo timbondoona kuti pane zvakazochinja here pane mwana wakubuda kuya kuya Imba yakatotsva mai varipo vatoripo mapinda ndokupinda inge iri rose lake inge yakanamwa mamine zvinhu zvakawanda zvekuvakisa zva zvirimo vachitora vachikanda kunze zvimwe zvakatopera kufa nemabhasikoro akanga arimo achibva vaburitsa kunze zvinhu zvese izvo zvakapera imba ichibva yazotsva ichidonha ndakatozosvikawo ini chidzimura chinyi chidzimura moto iwo wakutonditeera saka zvadaro manje ipapo tikagara mambo wakanga wazouya masabhuku wakanga wauya Ishe panguva washe wakanga wauya wakauya kuzoona chinyi imba iyoyo kutsvako yakadii kwakati watoona vachitora mapicture saka zvadaro zvakabva zvanzi ngatiendei mwana uya abudwa ngatiendei kumba kwacho kubudwa chinyi mwana kuti patasvika kumba kuya kwayo tasvika pamba kuya tese takaungana sedare rechirinyanga hapana anga asipo vakomana vachirwara taungana paya zvadaro paya paya mwana uya akaita seabudwa kunge ari kuti afambi kunge ari kutaurirwa here kuti taura zvakati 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 Dzakateerera zvikanzi nemwana uyo eh, ukuzviziva kuti baba wako akandiuraya ndakauraya nababa wako ah, handina kudaira atinyana zvandinodii zvandinoziva ini kuti baba wangu wakauraya munhu baba wangu wakagara muno zvachose baba wangu vari sabhuku muno vakatonga muno zvakanyanya handina kunzwa izvozvo vana sekuru vangu vese vakapera kufa handina kunzwa charo kuti mune zvakadai mumusha muno nhasi uzobuda kuti vanhu vangu baba wangu vese vapera kufa hapasisina Zvauya sei? Ndakadzi zvikanzi ndaro unozviziva. Alright, akubvunzwa naishe mutsani kwazvo. Munobva kupi? Ndinobva kwaMurehwa, kwaGora, ndokumusha kwangu. Imi makandiuraya mukandiisa mugombo guru renzvimbo ineyi, mukandiisa mubako, mukanditsibika, mukandikwidibira nembiya. Kutaura kwaari kuitawo. Ah, zvakanaka. Saka muri kudei? Zvikanzi ndikuda mwanasikana nemombe nhanhatu, six, dzinotsika, nembudzi five. Mana kutaura. Kana mambo aiwa tadini naishe mambo achitazvinzwa saka isu mutemo kuno tisu varidzi vedunhu hatibvumiri izvozvo kuti mwanasikana anoenda kunzvimbo pangozi zvaitwa kare ndinototaura dziri mombe hanzi amunondipa mombe six dzandataura idzo dziri mombe shanu idzo dzimwe zvamunondipa ndibva ndakusunungurai zvakanaka izvozvo zvekutaura vakomana izvo hanzi handizvozvo kuti ngadii Ngatende ngatiitei zvadini zvatabuda newanun'una wangu ngatimbofamba izvo zvakare takabuda newanun'una tikafamba pano patakasvika wakabva warasika nhoroondo ichaida wakabva yarasika patabva chipataenda kwangu chisvika ipapo nhoroondo ichaida wachibva warasika takafamba mamwe maviri patasiya patadzoka patadzoka zvaikuru saka isusu tagara manje takatatora dota muzukuru wedu ndokunga munomuziva wepanapa Akanga ari dota muzukuru akabarwa nemwana watete wedu. Saka takamutora tikati saishe anoziva chi nyaya dzakamira saidzo so vanhu vanogara vachiita matare kuti kwamakone uko. Dota akauya semuzukuru wedu tikamutaridza tikabvisa mari idzodzo dzese ndokuti pafesi zita charo dzakanyorwa nadota pavanhu vakabvisa mari ndini ndakatanga kubvisa mari dzacho idzodzo tikabvisa 90 90 90 pamwe zvatareza mari yedu inoita about 950 takareza Dota arimo ndiye achonyora dota achinyora kuita zvese right tikurudzai munhu tidini chimba zvinhu zvati tindo zvitadini zvataona izvi mwana akaramba kubuda amutambisa foni mwana akaramba kubuda amutambisa foni damura zuva nya ranyura dota anoti honai vana sekuru zvepanda panda zvoona ini ndakuenda kumusha kwangu kumusha kwangu kure takuti ndorubongo iripo tikati muzukuru tinokutenda nezvawaita wauya wanzwa nyaya izvi zvapanda sekuru Saka kufamba kwezvakaita zvakanaka takaperekedza Dota achibva adini achibva aenda kusha kwake Dota. Dota aenda kudaro rinenge riSaturday iro Dota aenda kudaro tabva tarara. Takatobva ikoko usiku tikati right isu takuti takuenda kudzimba sani makachengeta chii mari idzi tozozviona mangwana pamwe achabuda kana abuda motifonera tiri padhuze tinouya zvikanzi a zvakanaka wabva waramba zvikanzi a mari hatichengeti kune matsotsi ari kuponda vanhu tinopondwa panapa kuti matoda ngatirare mumba tese Takachengeta mari iyoyo tikati aiwa hatina kuchengeta mari kuna takachengeta mari iyoyo saka ine mari mukaroorwa munochengeterwa mari. Hazvina zvinombonetsa. Zvinodai kutora mari. Tikwanzi gone dzosere nekuti chinyi mari iyoyo. Tadzoserwa mari dzatatabvisa dziya dziya uyu yake uyu yake uyu yake uyu yake taisa mari dzangu. Tati hazvakanaka mangwana tombodzoka papi pano. Shuwa takataenda kudzimba. Tapota kumbodzoka zuva ndomakusenzeni vanun'una vangu tese nana mai muvise chirunyanga. Tasvika paya paya tagara. Avo vakomana avo wamboenda kuwa wakamboenda kubhawa vakomana wepo vana vacho ipapo wamboenda kubhawa wakazova taako isusu vanotoungira doro ravo ipapo zvavakaplana hapana akazviziva kuti ori kuplana zvipi Ahona vakomana, vakomana vati takuda kudzokera kumabasa. Nhasi isondo vakomana ngatiite nyaya dzedu dzidinzi pano. Udzai munhu tione kuti timupe mari dzangu. Obva atotitaridza pakaiswa chinyi paakaiswa. Twataenda kuti kumusha kwake ikoko kwabhora kwari ndo kwaanobva. Asi akutaura kuti handina kana hama yekwabhora apa ndiri ndega. Hapasina kana wokuziva kana wokudini ndakasofa kare. Hoo unoshaya munhu kana wani chaicho akuziwa. Ah, zvakanaka asi chakutongotedza tsoka dzange dzakupa kupinda kwachiko zvakanaka ipapo tadaro manje ipapo ndopakabva ndine vana vacho vanun'una vangu iwavo ibvai pano chisiya mwana wangu ndirapise chini ndirapise ndega ibvai pano haa vanun'una vachibva vabatsirana takatukwa sembwa ipapo baba waripo baba waiwanewa wanun'una wangu avo hawana kudaira waiti mwana sapota chini wana Takatukwa ipapo kusvika isu tikati zvino vakomana toita toita sei ngatiendei ngatibvei patakati nevanun'una vangu nana mai vangu nehanzvadzi dzangu pataiti muroad pataenda kumba pataindogara saka tagara semhuri kudaro vavanun'una vangu vakuti zvino mukoma zvatakuenda nyaya yataisiya yakadari tinoita sei mosambiita sei ndikati kana ini yakutondityisa kuonai ndakapisirwa imba kana zvinokwanisa kupondwa ndiri mumba nekuti pfungwa dzevanhu pane yandikundishandisa kuti vanofungirwa navo sati omhondi kwandiri Kana vanoona a ah, zvakanaka manje toita sei? Tikati anga tiyombogara pasi titaure. Tiri kudaro tiri kutaura kudaro dota akabva afona. Pafoni yevadzimai wangu iye dota. Hado sekuru da kuti ana sekuru Gideon. Mudzimai chibamhanya nefoni ndiye wanun'una wandi handitoni wanun'una wangu vari munhu wanun'una wacho iwawo. Ndapadaidara foni paya ndiani ndini sekuru ndini ishe ndikati ah dzimba marara sei? Atarira zvakanaka. Sekuru oh azotambira here mari munhu uya? Ndikati haana kutambira. Izvozvi yatobva yapfutse pfutse kuti tatokumba mari takadzoserwa. Vandadoti aiwa haichanetsi vasekuru. Apa hamuchaigadzirisi mega panyaya iyi. Nyaya yakuda kwamambo ndokuya kuti mundogadziriswa. Moenda sei kwechirimbovhenekerwa kuti chikudariso chinyi? Tikati aiwa zvakanaka muzukuru watitungamira zvakadini zvakanaka totedza tsoka dzako muzukuru zvinhu zvedu zvititi zvitifambire. Tochigara pasi tikati ah, isusu honai wana baba nemi wanuna tikakuti tichimoenda kwani kwamambo tinonzwa mutundu useri Pedza nyota kuenda padziwa. Wakabva wadzika tsika kuramba kuti kwamambo totomutsvakei ngatiteze zvekutaurwa nemwana. Tikati hatisi kuzvinzwisisa zvekutaurwa nemwana. Ende kwamambo totaurwa zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Ndofunga mambo wakauya kunodota achibva atifambisira mapepa edu tikabhadhara mari dzedu dzedare tikapedza. Samoni sichibva yava yemusikana wangu nanhasi tsamba yacho yakanyorwa pano ndinayo panapa yakanyorwa. Yanyorwa tsamba chibva ndapiwa kumusha. Ndapiwa kumusha ndakavhura tsamba ndikaiwerenga. Ndakatakura tsamba kuenda pana baba munini varidzi wavo vaiva vanaye vane muzukuru arwara. Takasvika varipo pamba vakagara nemudzimai wavo. Yanga yamande. Ndikati mudhara honai nyaya iyayi. Nyaya yange isina kupera apa. Saka takuti nyaya inopera kwani kwamambo. Tsamba yabva kwamambo iyi werengai. Vabva tsamba vachibva vawerenga tsamba yavo mudhara. Ndikati aya manyatsoverenga zvakanaka manzwa zvairi kutaura here? Tsamba haina kusungisa munhu. Iri kudaidza semhuri kuti mhuri yekwaRunyanga muri kudiwa kwamambo. Tondogadziswa tiri kupi? Tiri kwamambo taura nyaya tiri pamwe chete. Zvikanzi aiwa inga ndamusara kuenda kwamambo pa ndakati regedza inga ndakati mwana undoratidza ndega ndikati aiwa uku ndokuti kuti tinotegerwa mudhara. Kana paine munhu anoziva zvaari kuziva asingadi kuburitsira vamwe pachena zvondobuda kupi? Zvondobuda ikoko. Vachibva vandizota tsamba ndikati tsamba iyi munenge musina kugutsikana werengai zvekechipiri munyatsogutsikana munyatsoona zvakanyorwa mutsamba. Ndaitora tsamba yangu ndaiwerenga futi kechitatu yatsowatsanangura kuti zviri pai zviri papa hamuna kusungwa asi mukudiwa kuenda kwaRusape nemhuri yenyu yese saka mutaura chinyi mhuri ende manzi imimi patsamba pawani wanzi kana musina kuuya makundikana kuno munotaura pachine 3 days ahead tizive kuti hamusi kuuya kupi kudaro kana wakazviita handisi kuziva hangu saka isusu nemhuri yangu ndakaitaura yese ichirunyanga yese wakomana wangu wese wanini wangu vana mai hanzvadzi dzangu dzese Dzese dziri pano dzakauya takakwerengana tisatina munhu akashota. Ndokuchisvika pano tomira kuti tichaona vamwe vedare vedu vachauya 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 hapana kana one auya. Ndiyo nyaya yacho mambo yandauya nayo. Right. Eh, pane vanoda kutaura here? Vanoda kutaura? Eh, eh, aha. Taura henyu. Ehe, taura henyu. Ndiani? Ndini mai Nyanga. Oh, ndimi wadzimai wacho. Aiwa, ndini mai. Ndimai. Oh, ndimai. Oh, Ndini baba vake murume mununa mukoma wemurume wangu. Ah, ora taura henyu. Eh, zvataura mwana izvi zvaataura chokwadi takaunganidzana semhuri kwanzi kwanzi vane mwana hapana akaramba wari Harare wakauya tikaunganidzana semhuri tikati a zvese tikaronga pamwe chete tiri pamwe chete. Asi manje tiri mukuronga kudaro ndopakatishamisa kuti vanhu vakudzingwa ibva ibva iyo nyaya haina kudini, haina kupera. Saka izvozvo zvakatipa kuti ko nyaya iyi ihuru iyi mukanzwa ichinzi nyaya inonzi pana akauraya munhu, mwana ari kuti pana akauraya munhu, ingava nyaya ingaparare mukicheni haiitika, inoenda kuna mambo. Takatopuwa mapoendiwa tikati inoenda kwamambo. Saka inini ndekuona semunhu ndaamunhu ndakaona kuti isu tiri kuda kwamambo asi wamwe havasi kuda kwani kwamambo. Asi manje shungu yedu yakati kupedza nyota kunoenda dzewamwe ndiko kunoendwa kuna baba wedu vanotitongera wachitipa vanotidurira chaizvo kuti pakaurawa munhu here kana kuti pakaitwa sei, mwana ari kuita sei. Tikati mwana anoda kubatsirwa. Zvino tanga tiri kufunga kuti aiwa semhuri wana takataurira semhuri hendeika tindochenesana tigare zvakadini musha une kuda kugara zvakanaka. Asi mataurirana zvakanaka mambo akupai zvekuita zvinoitwa. Saka kuwashaya kwataita ini ndiri kutorwara ini kutorwara kuti hazvibatsirika toda kugara pamusha zvakanaka. Imhuri yekwani yekwaMorgan? Yes. Hawana kuuya kana one kana nemumwe mambo. Saka zvinhu izvozvo zvatotinetsa kuti apa tisakadi wana wekumba wakadzingwa ibvai pano chibvai wabva wabva wakaenda zvokudai wakarambirepo pamwe Karoma pakatotemwa munhu kana kutemwa. Kana kutemwa. Asi takaona kuti wana wanatsa nekunzi bvai bvai wabva, isu takaramba takagara sevanhu vawakati kuti tione kuti chii chiri kuitika ichi. Asi zvakatibata kuti ah, nyaya tabva uko zvichinzi itai so itai so, saka hapana aramba. Zvino chaakuita kuti vanhu vadzinge vanhu kuti chibvai chibvai zvarewisisa kuti saka kuuya kwataita tati ndokudziwa kwekuti ane nyota. Zvino hawana kuuya kuti tipedze nyota. Ini ndopaakundirwadza kuti mambo ati atipedzere nyota yekuti vanhu hatidi kugara takati uyu muroyi uyu akauraya munhu pamwe handizvo. Ndo zvandati nditaurewo kuti samai ini ndatozvimbirwa nekuti hawana hapana auya kana one. Dai kwauya munhu one. Tsamba yakauya ikaenda nemwana akati mai ndaenda nayo tikati aipanaka waiona ehe. Saka nhasi uno hapana wataona nemhuri yacho yese. Isusu kune munhu uri kunzi kwakaurawa ndisu tauya tingai tisu tisina kutouya uku kune mwana ari kurwara ndokusina auya kana nehwani. Saka ipapo apo pari kutinetsa mama ndokutaurawo kwangu. Eh. Okay. Ndandifunga kuti sekuuya kwamaita dzimwe dzimba dzese ndiri kuona sekunge makakwana muripo. Senyaya iri kungo iri kutaurika kuti imi mugone kupupura ndenichiona kunge zvakanaka changamire kuti wangoende wakadaro wanozvinzwira kuti hapana chiri nokuti kunyange nemiwo kana paine munhu aaccuswa mumba mumusha menyu munenge muinayo zita rake rinenge riri kungofamba iye achenewo pamberi pemhuri. Saka ndandichiona zvakanaka kuti muende wanocheneswe iwo pamberi pemhuri kuitira mangwana kana zvakuitikazve munoti uyu akacheneswa tiripo nekuti dzimwe dzimba dzese dziripo. Pamusoro imba dziri pano ndiko kuri kunzi ndokuno vanhu wakaipa ndo dziri pano. Uku kwakanaka uku kune mwana ari kurwa ndo pasina kana nehwani ndo kwakaenda samanisika ichinoti huyai tiri pamwe chete tindovhenekwa handika. Ndokusina auya. Asi Zvinoita sei? Zviri kutaura Ishawo ari kuti iyo imomo kumba kwenyu ikoko haisi imba imwe chete ba. Wokuti matara mukati ndimai murume wenyu munin'ina. Saka kuti dzatodzimba mbiri. Kwatoneye kwaba mukuru neye kwaba munini. Tiri pano, imba dzedu inhatu tiri pano dziri dzemudumbu mumwe chete vane baba vedu sirana zamu. Saka panapa isusu tiri vakomana vedzimba nhatu, ende dzakakwana nevanhu vacho vashe kwese varipo, kuti iyi ine mba ine vanhu vayo, iyi ine vanhu vayo, iyi ine vanhu vayo. Iko kumhiri kwacho kwana baba Kusina kana kune dzimba nhatu dziriko futi, kuti baba mukuru nababa munini nababa munini wese, kune vakomana varipo, hapana adini auya mudare. Tinenge tiripo, tiri pamusha, tiri pamwe chete. Ukengo varipo vakarebva kumabasa akare, vakauya, tikaita zvese tiri pamwe chete. Saka Ende saka kuti miri kuenda henyu semhuri kundonzwa nekuchenesana pasi zvenyu muri imba imwe chete, kuenda kuseri kwechuru hazvina zvazvinobatsira. Zvakuna kwamuri vatongi, ndimuri kuti pagwara kuti chifamba iso, chifamba iso, sezvo vamwe wenyu vasina kudini, vasina kuuya, nekuda kwekuti papapa Oita sei? Ah, okay. Saka ndipoenda masamoni kaudaidza imwe mhuri iyo, ndokuti basa rifambe. Very good, very chaizvo. Nekuti pasina. Kuti tigare zvakanaka, mama. Saka ni moisa panext court date, pochiona kuti masamoni adi aende. Isu zvanga zvakatinakira, mambo, kuti tiri panapa, vanin'ina vangu vese vemabasa vari pano. Ndaida kuti mutirerutsire hedu, ndaida kuti vanin'ina vangu vaende vaziva vaziva kuti date racho. Next court date ndirini? Musi wa6 tichangojamba wiki. Marinzwa musi wa6? Musi wa6. September. 6 September. Tichajamba ya 30. Last date in 23. Aka wochitotaura nawo kuti uone kuti masamoni aende, handiti panze ava? Zvakanaka. Ngatieke yedu, zvinoda kuti wese waripo yozopinda iyo. Ikapinda izvozvizvi, ava vakazouya vanenge vakuti a makafanira kutaura. Havachanzwisisi. Mune matigombera. Ndechikuda kundoti hapana kunotinyorerawo because tiri mabasa. Mabharani anokunyorera iye masamoni kuti uyai motaura namabharani panze, basa ramabharani. Asi iyo ya iri kuenda kwaMogeni Nyanga iri kuenda iri direct from mambo ka? Ndo yatiri kuti motaura namadhabharani, anokutaurai zvese zvinoda kuti zviitwe muri pamwepo semhuri. Kana mamira henyu moita izvozvi, tichimboita break, motaurirana senamabharani, it's okay, handiti?